regedzai titende Mwari nenyasha dzavo vatifambisa kuti tisvike mukati menzvimbo ino, nzvimbo yokuzorora kwambuya Priska Bepura. Tinoda kutendawo Mwari nemhuri yakatiwanirawo nzvimbo ino. Mwari vazokuropafadzei mukushanda kwese kwamuchazenge muchiita, nokuda kwokuremekedza zvakanyanya nekuchengeta kwamanga muri kuita amai muna zvose. Tinamate muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Tenzi Jesu Kristu, imi makavigwa muguva itsva raJosefa, mukayerisa ndiko guva kuti ruve uriri hwechivimbo kuna vanhu venyu. Fadzwai kukomborera nokuyerisa iri guva, kuti rive nzvimbo yokuzorora murugare nekuchengeteka yechitunha chemuranda wenyu Priska, uyo kupa mukuchengeta kwenyu kwetsitsi. Imi muri rumuko noupenyu, mugere muchitonga naBaba namweya anoera, Mwari mumwe narini narini. Mwari tinokumbira kuti muropafadze iri guva muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Akabarwa nomukadzi ane nguva shoma yokugara nokuzara nokutambudzika, anokwira nokuchekwa seruva, anotiza kunge mubvuri asingagare rugare rumweru. Mukati meupenyu tiri mukufa, tingatsvake rubatsiro kunani, asi kwamuri chete tenzi, imi makazaridzwa sezvo zvakafanira nezvitadzo zvedu. Asi tenzi munoera kwazvo, tenzi mune simba rose, imi muponisi munoera mune nyasha huro. Musadisiye munyatwa dzinovava dzokufa kunogara narene. Munoziva tenzi kuvandika kwemwoyo yedu, musadzivirire nzeve dzenyu dzenyasha kuminamato wedu. Asi tiponisei tenzi munoera kwazvo, Mwari mune simba rose, muponisi
nokuti zvafadza Mwari ane simba rese nenyasha dzake huru kugashira kwaari pachake mweya wehama yedu Priska inodiwa yapfuura. Ndizvozvo tinoisa chitunha chake pasi, ivhu muivhu, rota murota, mukuta mumukuta, muchivimbo chaicho nechokwadi cherumuko kuupenyu unogara narini, nokuna tenzi wedu Jesu Kristu, uyo achasandura muviri wedu wekuzvirereka kuti uzofanane nemuviri wake une mbiri, nebasa rake guru iro anokwanisa naro kuisa zviro zvese munyasi make. Ndakanzwa izwi richibva kudenga richiti kuneni, nyora kuti kubvira panguva ino vakakomborerwa avo vanofa muna tenzi. Mweya uri kutaura kuti ichokwadi nokuti vanozorora mumabasa avo. Tenzi chiva nenyasha panesu. Tenzi chiva nenyasha panesu baba vedu. Mwari une simba rese kwauri kunogara mweya yaavo vanobva pano muna tenzi. Kwaurizve mweya yavanotendeseka kuti yasunungurwa mumutoro wenyama iri murufaro. Tinokutenda nomwoyo nokuti wafadzwa kubvisa iyi hama yedu Priska mukusuwa kwese kwairi pasi rezvitadzo. Tikukumbira kuti ufadzwe nokunaka kwako kwetsitsi, kukurumidza kuzadzisa uzhinji wakasarudzwa wako ukwane, nokuita umambo hwako hukurumidze kusvika, kuti isu navo vose vakafa muchibvumo kwacho chezita rako rinoera tive nekuzadzisa chaiko nokugara mumuviri mumbiri yako inogara narini isingagumi, nokuna Jesu Kristu tenzi wedu. Mwari mune nyasha baba watenzi wedu Jesu Kristu, uyo ari rumuko neupenyu, kuna iye uyo anodavira chava neupenyu kana achifa, uyo ari mupenyu nokudavira kuna iye hachazofi narini, uye wakatidzidzisawo sava nomupostori wake unoera Sando Pauro kuti tisasuve savanhu vasina chivimbo pamusana peavo vanorara maari. Tinokukumbirai kwazvo nokuzvirereka baba kuti mutimutse kubva mukufa kwechitadzo nokutiunza kuupenyu hwekururama, kuzoti apo tinobva muupenyu huno tizorore muna iye, sezvo tiine chivimbo chokuti hama yedu Priska iri kuzorora, nokuti pakumuka kwevese nomusi wekuguma tiwanwe tiri vanhu avo mungagasha nokugashira icho mwanakomana wenyu unodiwa achataura pane iyo nguva kuna vose vanokudai nokukutyai achiti, uyai imi vana vakakomborerwa watenzi baba vangu, mugashire umambo wakagadzirwa imi kubvira pamavamba kwepasi. Tipe izvi tinokukumbirai kwazvo baba mune nyasha, nokuna Jesu Kristu tenzi wedu. Amen. Tinoita pamwe chete gracia ratenzi wedu Jesu Kristu norudo rwaMwari nokuwadzana kwomweya unoera ngazvive nesu tese narini narini. Mweya yevakafa vaine chibvumo, zvikuru sei mweya waPriska, ngaizore murugare nenyasha netsitsi dzaMwari. Amen. Zvakanaka. Panguva ino ndisati tadzorera kuna MC mubati wechigaro, ndichakumbira veukama pedyo wose tiuye tikandewo ivhu rwave hama tokanda ivhu toonekana namai natete hanzvadzi mbuya. Tazopedza kukanda ivhu tichazobva panguva kuna MC azvita. Mwari chizorora
maita basa tinotenda mose nekutiperekedza kwamaita. Panguva ino ndichakumbira mairuziwa vangotaura makamirira zvese, nhasi muri zvese mairuziwa, makamirira wizima, mothers union, section, chechi, zvese. Then ndozokumbira andipere baba kana amai pere zenga, vobva vatipa vote of thanks, tobva tabata basa redu. Saka ndichakumbira mairuziwa. Kugara nevamwe zvakanaka, kushaya chipomerwa mukururama, kutsigira ese mabasa nemaprograms ekuchechi, eruwadzano kana emusection. Tinoda kuzvitenda izvozvo. Nhasi Priska azorora. She was a good entertainer. Sangosha munhu wanatamba dance yamu yavepura. Ku-Anglican, hai akizitila. Kune vese vapupura kumba hapana vambotipa zita. Ukaona wapuwa zita pane zvaunenge uchiita, zvinoreva kuti ukufadza vanhu. Mama chechi mboyamumira apa pandiri kutaura. Mumbotamba dance yatsila. Hapana amboitamba dance iyoyo. Tinoda kuzvitenda zvese izvozvo. Ndotenda section makaita henyu eLNM. Takadzidza zvakawanda
chakanaka munharaunda. Toda kutenda vavakidzani, tanzwa vachipupura. Toda kutenda chechi yeSt Paul's, not only St Paul's, the churches. Tinoda kuatenda mabasa ese amakabata kusvika nhasi uya bebura vazorora. Chasara ndechekuti isu taakubva pano taakuenda tozvizerawo kuti tigotera muhwezva hwakafambwa nambuya bepura, tichizvigadzirisawo nokuti taona a life well lived. Saka taakuti zororai murugare, a pillar of faith, a pillar of the church, impeccable, munhu asina chaanopomerwa. Zvese zvataita pano, vemhuri vana tinoda kukutendai maifukira mai vedu vaiuya kuchechi nemota vachidhropwa vachienda. Chisarai muchibatana, tarirai nzira. Kana maita maproblems munoziva kwekuenda, masiya makurirwa nzira. Vechechi veukama neshamwari, nhasi taona zvakanaka. Mazvita henyu Asivaivende kukonya mbuya. Aida kugara panogara akadzi vafundisi every day vachinonoka kuti vari vanomufundisa. Chingomira matai. Tingopiwa vote of thanks tobva tangoemba ka 1 maita basa. Ngatingopiwa vote of thanks titenduke tese. Pamusoroi vana mai nana baba nevafundisi vese. Ndinopa kutenda vana mavhesi vainamatwa nambuya vangu nababa. Ndokutendai zvikuru nebasa guru ramabata muchitibatsira kuchema mbuya vangu. Munoziva panoitika chiitiko, panoitika zvakawanda. Pane vakuasha. Ndinopa kutenda kuvakuasha vese kwabepura. Ndogotenda zvevarora nebasa guru ramamuchiita muchibikira vana. Hamuna kuneta kubvira musi wakafa mbuya vangu. Nevavakidzani vese vekwabepura, ndinokutendai zvikuru kuchibatsira kuchema isu mhuri yekwabepura. Ndogotendazve munhu wese akwanisa kubvisa chake chaakwanisa. Zamudza panoitika rufu, pane zvakawanda zvinenge zvidiwa. Ndinokutendai zvikuru. Ndogotendazve sekuru wangu anova mwana mukomana mukuru. Rambai. Sekuru Rambai, ndinokutendai zvikuru. Maikwidza nekudzika uchienda kuchechi namai, hamuna kumboneta. Ndinokutendai zvikuru sekuru. Icho chidzidzo kwatiri isu vana kuti kana masara muna mai munofanira kuramba munavo kusvikira pazuva ranhasi. Ndogozotendazve mai nini vangu vanova ndive musikana mukuru kwabepura. Ndinokutendai mama nerudo rwenyu rwamakanga muchipa mai muri pedyo navo. Ndogotendazve munin'ina wavo wamama vangu. Ndokutendai nerudo rwamanga muchipa mai venyu. Sekuru John, ndokutendai. Ndinokumbirisa zvikuru mhuri yekwabepura masara kuti honai kwasiyiwa vana vanga vane mubvuri wavakanga vanawo, vanova mai vakanga vari pedyo nevana. Mochiziva kuti vana ava vaakuda kuchengetwa, kuonekwa nemi. Dai vakaita matambudziko vakauya kwamuri, edzai kubata navo ivava. Ndozoti zvei kunana sekuru John, ndinokumbirisa zvikuru vasekuru vangu, makabatana nemukoma wenyu Rambai. Pane ese matambudziko anoita, edzai kunzwisisana, nokuti ndiye mukoma wenyu wamasara naye nehanzvadzi dzenyu. Makanzwa zvavanotaura, ini ndimi mudiki mumhuri. Izvi ndiri kutaura kudini? Kuti mbuya vari vapenyu kwandiri vaitaura, turo vana sekuru wako, tura sekuru wako John. Asi pane pandaipera nekuti ndiri muzukuru. Saka ndosaka ndataura pachita chevanhu, edzaiwo kumubatsira John. Mukamuona arasika, musamuregerere. Ndo chikumbiro changu chandiri kupa vavakidzani vambuya vangu. Ndinokutendai nebasa guru ramaita. Mbuya vangu vari vapenyu, maita henyu. Tabva pano pane mukomana wavo sekuru Tomi. Ndinovatenda zvakare nebasa guru ravaiita.
ndofunga mazuva akatidarikei vakatora mbuya, ndofunga ndokwanga kuri kuonekedzana here hameno kuti mbuya vauye vakanogara nambuya. Ndinovatenda zvikuru sekune basa guru ravaiita. Papo ndofunga angu aperera ipapo. Ndokumbirisa kuti tichibva panapa todzokera kumba. Sorry, vana sekuru Sagonda ndandigwesa chikwangwari pano. Ndinokutendai zvikuru vana sekuru Sagonda nekubereka kwamakaita mudzimai aitichengeta akanga asinganete. Ndinokutendai zvikuru ndichimirira vana sekuru vangu vanova vakwasha venyu. Inini ndinandasana nanda murume wavo. Ava vakomana vana vangu anani ava vakakundidherera zvavo vana muteereri muchiuya kuna baba. Regerai titende nevote of thanks yatapiwa. Ukungadoziva panoshaika munhu. Vazhinji vanenge vakungotaura vachitenda. Handizvo. Pamberi vataure zvakanaka zvakaitwa nemunhu vanenge vakupa vote of thanks. But paprogram panenge pane munhu akaita sei? Anenge achazopa vote of thanks. Vakaona usina zvokuti paunopa vanhu vanoona chekutaura so wotoziva kuti hapana. Ndobva ndarangarira inonzi chirikadzi yainzi Dorcas. Hanzi paakafa akachema zichiuya kuti munhu aichichengetawo. But Dorcas akamupa nezvedhoyi. But iwe unotonyima munhu maski chaipachi. Saka Mwari ngavatibatsire tofamba zvakanaka. Vari kwanisa kudzokera kumba topfuura nekumba kune zvagadzirwa zviripo. Boys dzekufushira ndofunga dzabata mafoshoro dzatomirira. Ngatirove basa tichiimbirwa neteams and posts. Naita basa.
More than 40.
Kana nemakasolaiti anodiwa kana makazolaiti anokwanisa kudira apo masaladi kule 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 pada kubhaunswa nefoshoro pambodzika patsindirike wazvaonyesa matombo ka izituda kuti mishek mvurere tikutodani makasoro acho ndipana maruwa right kana rwere maruwa wena toita ana mbuya wena komana zvakwana kuda kuti rese ririwo apa paite road apa vazokwanise kudzosera mabhedha ibairira mugomba umu kumbunokwashamu kwanhuredzo ofoshoro varove nefoshoro ndakana sendi sanyudi siyaro uyai uyai zira ndeiyoyi uyai wirai baba fugamai unemndifamba ivo nyamari une mari yako apere varipo vanovapa mari dzavo kundori mumwe ari kuya dzondosikira zvakwana